Amina pambe chipedera makuta. Yesu ni shukrani. I'm sorry, ma'am. It's your party, so you're not going to Sorry. Order. Warufamba mirai garai pasi. Taurembe nyaya yenyu yakauya pano, baba wakauya murumwenyu achitaura kuti akakubatai namuvhangeri makarara mese. Muri kuti ichokwadi makabatwa handiti? Makabatwa makaita sei? Mamuri mugomba. Baba ndobva wasvika. Waibva wakuonai muruto tamba ibhora renyu. Wozvira kuitira chii? Tiri kuitira kuti mangwana musazouye kudare kuno muchinyepa ba. Muchitipedzera nguva. Aiwa, ima musi kunyepa. Imi matopedza imi. Pana akanyepa. Ndo wandi kutaura. Muvhangeri sungai. Yes, taura chokwadi muvhangeri. Tatenda. Yes. Ripoti yako ya chizi na kubata ni mkazi wako. Yeah. Ina anaora ni mkazi. Ini ndaito wepa huni mndamama. Uyu murume akauya. Tipa nichito. Wala chokwadi muvhangeri. Right. Muvhangeri. Andina kurara naye. Muvhangeri. Izvo zvese hazvisina basa. Zvekuti wangori pahuni. Mai anzani? Anozani mukadzi? Rutendo sunga kumira. Sungai mai. Mira ipapo rutendo handiti? Kuendera padhuze? Ya. Zokorora futi zvawataura. Murume wangu akatiwanidza tiri mugomba nasachana. Muri kuitei? Ndichitaure sachara ngari kubata mazama une magara. Baba wangu kwasvika. Mvangeri. Baba. Mune maoko. Sorry. Mune maoko here. Maoko ndina. Aitei pamukadzi wemunhu. Chokwadi chakanaka pamberi. Aiwa. Andina kumubata munhu. Asi chodiri kuona ini pachezvangu. Vari kundirongera zvavo asi unorongerwa unei chinonyanya kushamisa stere chaunofunga kuti vanhu vanokurongera? handina chandinacho. Saka chauri kufungira kuti vanhu vanokurongera chii? Kuti sei vasina kurongera mabhizinesimeni ese akazara muonde mari? Kuti ndiye handibata ndiyo ndavanikidzwa naye. Why iwewe? Ini ndikutaura chokwadi chekandama. Baba, zvatinoita munomu isusu. We have our own traditional way yekuti sei yekuprova kuti zveshuwa mukadzi uyu unomuziva here. Ndepanichidobva. Unoziva ndepanichidobva. Ndepanichidobva. Asi wakazopfuurira kuziva kuti ndepanichidobva. Because ukaonawo kupinza muoko wako kubata garo mubhurugwa rausina kutenga nemazamu ari mubhodhi rausina kutenga. Hausina kubvisira mari. Hausina kubvisira. Ende dai wanga watoenda kuhotera wakabatwa uri kuhotera zvinani. Mugomba pasi pekutamba. Kubatwa mugomba. Mugomba. Wakatanga waisa muchinjikwa here usati watanga wabata garo. Kuti Mwari honai medzo ndasangana naye. Pamusoro chana. Embe mai. Hapana zvemati manga makuita here. Muri mugomba. Mai vataura kari kuti ndabatwa magaro nemazamu kare. Zvakuda kutoitika ka? Zvakatoitika. Iwe mai. Zvisabhurukwa rako muchida. Atai munhu wemani security wewe. Mati. Maidana nere na. Nambaje. Aiwa. Wabenda ngoyaje.
Zvakangoitikawo mukutamba. Zvakangoitikawo. Aiwa mbuya hapana chishanyadzisa. Chokwadi chako chishanyadzisa chii? Zvakangoitikawo. Ndozvatinoita munhu anotaura chokwadi asikatoistiri time. Sabamba. Zvakatoistira time nekuda kuti nyepera zvinhu zvavanoziva kuti wakaita. Murume waya akataura ndakasvika ndikadai ndikaona zvinhu zvamakaita kubva day 1 kuti azosvike pekufundira nekuda seizvese. Right, don't get busy. Right, kuendelea padhuze mai. Kuendelea padhuze. Bambo sungai. Kuendelea futi padhuze. Kuendelea futi padhuze. Warume wenyu warutwa. Wabate maoko. Wabate maoko. Batai futi. Batai kana batai. Wakadzi wenyu. Right. Warume wenyu warutwa because munowaziva warume. Iwo wanokuziva iwo futi. Andizvo. Uyu akakubata mazamu, uyu akakubata mazamu. Uyu akakubvisa ibhurugwa, uyu akakubvisa ibhurugwa. Warume wenyu isu warutwa. Ibarika renyu. Tiri kuti muupenyu mukadzi gutsikana nemurume wako wakapiwa naMwari. Murume gutsikana wafuti nemukadzi wako wakapiwa naMwari. Usachiwe mukadzi akabhadharirwa mari nomumwe murume. Mukadzi usachiwewo murume umwe ari kuchengetwawo nomumwe mukadzi. Chengetawo murume wako ugere naye. Mai mfundisi wari. Aiwa, mira garayo kuna babo. Kana utomirawo. Tuti mumiro pakati batai muvhangeri wenyu. Wanipate muvhangeri wangu. Batai muvhangeri wenyu. Fine. Ndo zvapo mai. Baba wakabuda mumba. Zvavai kutaura izvezvi kuti aiwa ndiziviza kudai kwakuri kunyepa. Choko handichazobuda pachena. Awo mai waguma kuti shuwa. Tanga tirimo mugomba naBaba. Andizvo? Ndizvakazi achitaura. Mazvizwawo. Ndichachipedzera nawo. Iye wacho. Andindira muchato ino. Aiwa, izwai. Musaite emotional. Tangoti chete kuti wakadzi muzive kuti pamwe pacho musasapote varume vanokupinzai mugomba iwo vari kuziya. Last week makamudhipenda stereki murume mukati mumanga unga angambodarwa. Yes. Asi nhasi uyu wauya uyu wamira uyu rutata ashuwa murume wakabva kusvika murume wenyu ari katakata mugomba muvhangeri mugomba mugomba andizvo vanhu vairi waiswa padisadvantage ndimi mai naBaba because inini muri tu ndima muri murima chete. Saka ndiri kuti inini upenyu hwemazuva ano unoisa vanhu at risk, unouraisa vanhu wasina mhosva nenyaya yeruchiwa. Washoreiko mukadzi wako wakura naye wachembedzana naye mukadzi wakashata kuchata tese? Washorei iwe mukadzi wekushora murume wako
wagara naye waita sei zvese. Chamuri kushora ipapo chii? Chengetedzai dzimba dzani dzenyu. Chengetedzai dzimba dzani. Mai vangeri garai pasi. Baba garai pasi. Siyai ava majoki mairi akamira. Right. Muvhangeri nebasa renyu ramunoita ramakatumwa naMwari rekutendeutsa watadzi pasi pano nekuchengetedza mirayiro yaMwari nekuerengera Bhaibheri, bhuku raMwari, kuvanhu kuti vanhu vatendeuke, vanhu vagare upenyu hwakanaka. Moenda koteka advantage yekumira pamberi pevanhu, kunoteka advantage yekuita mufudzi wehwai. Kuti uri kufudza hwai, wotema hwai dzacho wodya. Kuti chengetedza hwai dzangu kubva kumapere, iwe ndiwo wabereracho. Wanyadzisa mukadzi wako muvhangeri, wanyadzisa chechi yako, wanyadzisa nharaunda. Hatibvumiri zvinhu zvakadaro. Imimiwo mai Ruteni, manyadzisa muvhangeri, manyadzisa murume wenyu, maradzisa chechi yenyu yamunopinda ichipostori yamakapfekera dhuku. Hazviitwi. Musadzinga vanhu chechi, musaite kuti vanhu wawenge chechi. Itai vanhu kwavo. Muvhangeri, nyaya yekuti zvinhu zvawakatumwa naMwari kuti udzidzise, iwe woenda kuita go against the same Bible that you are teaching people, imhosva kuna Mwari. Bible roti never judge, but on this one I will judge you. Ndozokumbira regero kuna Mwari kuti mwana wenyu ndamujaja Mwari. Zvekusvipisa zita raMwari imombe yekutanga. Kusvipisa zita rechechi, zita raMwari, imombe yekutanga. Mombe yechipiri ndeyekuodanana nemunhu waunoziya, waunowadzana naye, munhu anokutemba. Peni mombe mbiri ndedzekudanana nemukadzi wemunhu uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Kudanana nemukadzi wemunhu uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Saka ndoda mombe 4 kana kuti 350 pamombe, nembudzi nejongwe yacho. Nhasi date ndeye 4. Imwe mombe yacho inofanira kunge yabhadharwa by 4 February. End of March dzinofanira kunge dzapera. Mukadzi wewe, murume uyu atoripa kumurume. Mukadzi wewe,
unofanira kuripira mai muvhangeri. Kudanana nemukadzi wemuvhangeri, kudanana nemukadzi nemurume wemunhu waunoziva, kubvisa mai muvhangeri hembe, kumufumura pamberi pekereke. Mombe 2 zamunofanira kubhadhara mai muvhangeri by musi wa28 February dzofanira kunge dzabhadharwa mumwedzi. 28 February dzinofanira kunge dzabhadharwa. Muvhangeri ndazokunyara ndichana nekundipedzera nguva kwakaita nekunyepa kuti nhasi unoiwa nhango sinofanira kuwadzoka panapa nhasi, nyaya inda yakapera last week, asi iwewo nekufunga kuti wakangwara watoistira nguva. Wawaista nguva yadaro nezvinhu zvaunoziva. Dzikamisa chombo chako icho, chidzikamise. Uri muvhangeri, unoona wakadzi wewanhu every day, unosangana newakadzi wewanhu every day. Brotoni wako uyu mupe mutemo. Brotoni ngaazive kuti kana uri pamberi pechechi uri kuita zvevhangeri raMwari chete. Zvevakadzi wevanhu siyana nechi nawo. Even nyangwe vana vasina kuroorwa wechechi vari mukereke siyana navo. Washoresa mukadzi wako. Zvazviri nanda wakatoenda kubhawa, wakanobhadhara munhu $20 wobva wapedza nyota kana inge iri nyota. Because unoziva kuti munhu iyeye ndiwe munhu wese ari kubhawa, handina munhu wendatorera. Wapedzawo wosiyawo mototorawo, pamwe after iwe panotora vamwe 5. Asi by so doing again uri kuexposa mukadzi wako kuzvirwere zvenyika. Dzikamai bambo, dzikamai bambo. Itai kuti Brotoni com. Itai bambo kuti Brotoni foro Brotoni com achipinda mumba mako, com achipinda mudhoo mako, asingapindi mudhoo risiri rake. Ukazwa nyota wauri naye ndio wakapiwa, ndio wakasaruka, ndiye wako iwe. Alright, warwere uyu mugomba uyajaira kuita pamubhedha, uyu wavanakidzwa nemugomba, achanakidzwa here nekurara nemurume wake pamubhedha? Haachanakidzi because wauzi mugomba ndimo chaimo. Mune mhepo inofefetera, hapana kuona ivhu, hapana zvinodzikisa chikana kuti pakaomerera pakadisi. Wakanganisa pfungwa dzemukadzi uyu. Kana iwe mukadzi wacho kuvonda kuitirwa mugomba, ko ukafukidzwa nemavhu ari kuondomoka kuondomokera kana mumusoro udini wakadzi musanyadzisa kudaro, munonyadzisa wakadzi. Zvinhu zvangu izvozvo ndozvida. Ndati end of February 28, imi bambo by 4 February mombe kutanga inofanira kunge yabhadharwa. Idare wozounzawo mbocho yekuti dare wavhura kugocha after dare next remuswani first week yaFebruary waidya wakatarisa kuti dare ari westiwe nguva sorry ndiyo novhura anozviziva anenge ato ndotovhuya mbudzi yacho asi wauiiba
Right, Ade, thank you. Next case.